Muzenyedze Zimnet Radio ndaswera panapa ndichiterera mhanzi vamwe vachidonhedza ndiro dzakapenga. Iwe garapa ndati garapa unzwe masounds ari kudonhedzwa panapa. iZimnet chete iyoyi. You have a business and you really don't know how to get it out there? Why not advertise on Zimnet Radio? Send your email to marketing@zimnetradio.com. That is marketing@zimnetradio.com today. Zimbabwean lady suffered a stroke in Italy, and for 3 years there was no change. From medicine to medicine, she was introduced to Joannis, a powerful supplement that has many testimonies to date and has helped her to overcome stroke. Other testimonies include reducing high blood pressure, diabetes, reduces the aging process, cancer, HIV immune system boost, detoxification, and so many more. If you want to order the supplements, you can call Yvonne Mushore on +49 172 8570 313 or Mr. Dankert on +233 26 655 5487 or Sister Florence, a nurse in Canada, on +1 306 580 4471 to know exactly what to order regarding on the type of sickness or toxins which you need to detox. You can also visit our website on yvonne1985.johannesglobal.com to learn more. If you want to become a distributor of the supplements and make a lot of money, get in touch. Telephone calls are subject to location and the time difference. Zimnet Radio, the best hits on the World Wide Web, keeping you entertained, informed, and educated. Kupinda kwatiri kuita pachirongwa huchi pasina nyuchi 3 February 2017 makadiko mri ya Zimbabwe kwese kwa mbata muri ndino kuchingamidza pachirongwa zvichienderana nenguva yekwamuri gogogo kureva kuti kana kuri kuseni ndoti mangwanani, masikati, manheru kana kuti pakati peusiku. Vagomana imi muri dzese kumuri yeZimbabwe, DJ Mafaro broadcasting from DZ Studios ku southeast of England. Makadigo Friday yega nguva dzingoti ngodi pana 12 midday UK time. Chirongwa huchi pasina nyuchi patinokunzirai vaimbi veZimbabwe live and clear wherever vanenge vari. Saka mukati mezuva ranhasi ndine chikomana chakakuririra muWeverly umo, muRio Tinto, mukadoma umo. Pekadoma makadiko simudzai maoko tikuone, simudzai maoko. Chikomana Ebel Mashaya Mombe anobva nechikwata chinonzi Holy Melodic Echoes asari best muJobek. Mazuva anaya ndo mari nemhuri yake imomo. Saka kana zvatsukira kaka get connected. Zviri sei muri yeZimbabwe inoimba kuti mimishina iri kufaya kuno zvakabatana atiite zvekumhanya nekuti hakuzi kunaya. Makadigo makadini vadiwa vateereri. Zita rinoitwa Hector kana kuti Brave Matovo, mukomana wepazvishavani apa. Makateerera chirongwa huchi pasina nyuchi muchifamba nesisi timu yeMafaro Chete Promotions on your number 1 internet radio station Zimnet Radio. Yesaya zvakare ndisu timu Mafaro Chete on the ground paSouth Africa tichifaisa mangoma.
kuti muri kutibata zvakanaka matima naye senyika uko. Pechinafu piriti. Paiti piriti. Apa pechinafu ziri seingosha. Kwamutoko uyo kunyorira pene. Kunoenda mabhazi akanyorira pamimba akadoka mukati. Wagalira nhanza. Maitieko atano. Uitieko kunyangala kuno. Kumapuno yo. Madoka chere. This is DJ Sugar. Anasi kwaka ipa. Akune rirei. Yema DJs. Tilikita ze rirei zo kukangra na simuti naika. Kusika tamanya ma rounds yacho kusika tama pets. Asisi ni DJ Sugar. Andi just starter. No kangra mkono mafaro pa UK hapo yesitiri muno mu Zimbabwe chombo chikandira kuchando achombo dzoswa kuzura achichimanya nacho chimuti akusvika maitirwa imimi tiripo pakusimudzira vaimbi vemu Zimbabwe. Mkono mafaro masquera sei. Asifne murume akatogarira chimuti. Andamuza ndikatereka nyimbo wa tongo nyodza nhasi. Akana chingenda mufamba nawe inini. Andozo kukandira inini. Chomboita zverire inaika. Sifine nazo tisingapedze nguwa komana. Arigeti chifambe naro bora. Bora mugete. Yes, vari kutibata vese ndokuchingamidza pachirongwa huchi pasina nyuchi DJ Mafaro DZ Studios Southeast of England. Guriseko kwamuri kutibata muri Newcastle mu UK munomu ndikutaura Newcastle yeku UK yuko kune number of regular listeners pachirongwa huchi pasina nyuchi iwe zona wakuzondibatisa kuseri DJ Mafaro pa WhatsApp yangu kana uchida kuti watsurira WhatsApp pa 07861783929 07861783929 ipapo ndo pandiri kubatana nemachina ngoma Mafaro ka instrumental kanobva nekupiko ndiana kakarova vakomana toita seko zedu kufara zedu musi Friday imi ndivyo munoita kuti tinge tiri pana pa mfunge zvenyu
Mwari akatitira zvakanaka kutisanganisa nenhepenyuro Zimnet Radio. Saka chamunoda kuitawo manje ndechekupawo vamwe link yestation ndingowabatisa kakuti aiwa kazve kana uchida kumbotandara zvako, you want to feel at home, batana nenhepenyuro yevanhu Zimnet Radio. Vashamarare varipo mavhu nemarara zvirongwa zvakasiyana siyana. Chinechi chirongwa chinechi ndinenge ndiri kukupai vaimbi veZimbabwe tichisanganisa vanorova sungura, vanorova gospel. Donzo riripo ndiri kuti tizivane navaimbi vedu, tinzwe kwavari kubva nekwavari kuenda kuti zvakatanga sei. Aye patinenge tiri kuzotisapotaiwo vaimbi mowanza vachitaura vega kuti sei vari kuda kuti vasapotwe nemi, tirege dzekutenga dziri pirated nekuti kuraya muimbi. Svondo rakapera ndakanga ndina mukoma Gift Kesa Mule kubuda nepagwero apa, takabata albamu yavo itsvaitsva inonzi Masvingo. Mukapinda papodcast pedu pawebsite pedu, mukapinda papodcast munoiwana, kana mukapinda kuYouTube mukangotsvaga kuti DJ Mafari Talking to Gift Kesa Mule munoiwana full show ipapo. Saka mukati mezuva ranhasi apo crossing over kuSouth Africa kuJoburg Johannesburg kune muimbi weZimbabwe akakurira mukadoma. Zita anonzi Abel Mashayamombe ane maalbamu mairi, rekutanga rinonzi Mugoti weSimbe, rechipiri rinonzi Pinda Muzambara, ndo latest album rake ratakabata nhasi rine 6 tracks. Vakakurira mukadoma muWevalley, muRio Tinto Mesomo nekunana FL Flatsuku, hapana kwaasingazive. Ndinenge ndakazopotsa kusangana naye padiki ndambopindawo muRio Tinto imomo mutangotamba play button, play baba. Vakomana imi kuti bata ndokuchingamidza pachirongwa, saka zvakuitika panapa ndezvekuti tiri kuda kuti tigadzikane tese. Rega ndibate albamu Pinda Muzambara, ndo albamu ratakabata remukomana Abel Mashayamombe kubuda nepakadoma apa. Ndiye muimbi weSvondo rino, gospel artist. Ikaka zviri sei hatite zvekumhanya nekuti hakuzi kunaya. Vakomana imi rega ndipinde paalbamu yacho nditore kambo kanonzi Dzika Mweya kubva kune chikomana Abel Mashayamombe nechikwata Holy Melodic Echoes.
munamati kukumbira isho mazimba usafambe nezinguva dzese inga makafamba Moses 1 paakafamba kusvika muIsraeri kuIjipti achibva Ijipti nevana veIsraeri. Zvimwe zvacho unoda kukumbira isho mazimba wozi kuti afambe newe, usafambe wega. Moses paya akataura kuti ishe munondituma asi ndinogakama zvanzaiwa ndokupa mukoma wako Eroni ndiye uchaenda naye. Mwari vanokugadzirira turuzi dzekufamba nadzo. Kubva pamupinda muzambara chikomana ibveo mumashaya mombe. Johannesburg chikomana chemukadoma umo. Ibwede sondra nasi. Wari kufunga kuti ndiri kutauriza ndikandire WhatsApp pa 0786178399. Ekaka 0786178399. Simudzai maoko tione. Kambo kanonzidzika mweya kubva paubva mupinda muzambara chikomana chatinacho mukati mezuva ranhasi. Kambo kanonzidzika mweya kukumbirira isho mazimba wose kuti afambe nesunguva dzese. Makafamba nevazhinji mukaverenga magwaro matsvene aMwari akafamba nawo vachikumbira. Daita akanzi iwe mugapo iwe. Ingira kuti unokundwa nerwendo. Rega nditore kamwe kambo kanonzi kuchachemwa. Imbo wedu anofamba nechikwata Holy Melodic Echoes kubva paSouth Africa paJohannesburg apa ndo pandinenge tikubatana naye. Arikubata ndokuchingamidza pachirongwa huchi pasina nyuchi mafaro super mafaro. Kakatsvanzva kutsuka dzibikiswe muriwo vakomana imi. Dzinoire tsvanzva unodziva tsvanzva kana kuti nhengeni vamwe vanoti nhengeni ukaona dzatsukiswa dzatsuka kudai izvi. Dziiswe mumuriwo vakomana imi. Dziri seko wana weZimbabwe.
sound out of this world. Zimnet Radio. Kanonzi kuchachemwa kubva kune chikomana ibheo mashaya mombe watereri mukati mezuva ranhasi ndiwatsurire kapa whatsapp namba yangu inoti 07861783929 kundiudza kuti heartburn inonzi chiine chishona ndiri kuda kupa the lucky 2 winners album yenkomana yeyi ukanditumira whatsapp yako naika tumira whatsapp undiudza kuti heartburn inonzi chiine chishona unyasondiexplainira kuti inonzi unyatsotsanangura kuti inonzi chiine chishona heartburn album to give away pinda muzambara mukomana watinaye nhasi pakadiko vari kuti bata DJ Mafaro huchi pasina nyuchi live, honestly, this is live, this is true. Ukanditumira whatsapp yako ndiudza kuti heartburn inonzi chiine shona urozviwanira album yemukomana yeye inonzi pinda muzambara abheo mashaya mombe muimbi wedu wezuva ranhasi takafaya ndakatotarisa whatsapp yangu ipapa kandaitione obva ndiudza kuti uri kupi izotaura hangu zita asi kana uchida kuti nditaure zita rako ndinyorere kuti aiwa mushamarari taurai zita rangu kaniko kuti huchi wacho hufambeka kuti huchi wacho hufambe zviri sei kuchachemwa muzi wekutongwa wakutongwa zvawakabata nezvawakabata raiti zvakuitika mhuri yezimbabwe panapa ndambochaya runhare kakuna mukoma April anonyatsokuita zvakanaka aka ndiri kutora kamwe kambo kanonzi mazambara which is the title track album yaupinda mazambara kambo ikaka kakachipera. I'm just going to try again. I'm sure we are going to get connected. Ekaka saka nditumire kakuti hugugu nonzi chiiko anzo hugugu maiwe zvangu heartburn inonzi chiine chishona. Ukanda whatsapp yako pa 07861783929 kune mushamarari wako DJ Mafaro.
begun. Ameno kuti muzambara macho munopindwa nevakaita Zeigo toita kudira sugar pressure yadirwa sugar. Aipo pane huchi ukazoisa sugar pamusoro ameno kuti chinonaka kupfuura chimwe chiko naye vakomana imi. Tikatibatise kwakuti heartburn inonzi chiini chishona wondisira pa WhatsApp number yangu inoti 0786178329. Kwandiudza ndatarisa ku dictionary yangu kuti zvakamira sei because ne dictionary shona ndikaona zvapindirana. Unoda kuchigera manza manje manza mambure kuti tione kuti unowina ere album remukomana yeye ndora ndiri kuita giveaway zvangu nazi. Ndichaona kuti vanenge vagona ucho vangani vanenge vandikandira pa WhatsApp apa ndiri kuita give out this album. Kurakidza kuti munosapota chirongwa ka manza mambure. Tomanya kuna mana baba shop kana kutotora reza unyaso reza inonzi lion reza yafanike Zimbabwe wozora sipo pakati pamusara apa ndipo unotangira kugera kana kuseri kukazosara zvako kunevhudza asi pamusoro apa panongonya apa posara pari zuda kuti ta zvina mashuwa pangonga wina album remukomana yeye pindura tinze heartburn inonzi chine shona dokamba kanonzi pinda muzambara mazambara kubva kune komana abel mashamombe. Ndiwere gakanje uri kutaura kuti vana vako anzi famba muri straight asi iwe uri kufamba wakabhenda. Muzambara munopindwa nevakaita Zeigo pinda muzambara tiende kuna baba. Zakuitika panapa muri Zimbabwe panapa ndarowa 1 2 testing. Ndikatione panapa ndimbogadzirisa zvimwe pano ndoni ndingabatana here namukoma Abel. Litandi Blessing Shumba, the psalmist makaterera ku the number 1 internet radio station Zimnet Radio. Ivaine kuterera kwakanaka. DJ zvamunondoona kudai chakaita kuti nditerere Zimnet Radio kumakore aya inyaya yekuti iradio inozikanwa nekurova museve chaiwo. Ndipo pano pandakatangira kunzwira nziyo dzakafanana museve ndizvo rova mwana wamai pinza kamwe pinza aka henaro museve pa Zimnet Radio shasha panyaya dzemuseve rova futi DJ. Mudzimai wekuZimbabwe wakarohwa nestroke kunyika yeItaly makore 3 apfuura. Vana chiremba vakadozama mhando nemhando yemishonga yakasiyana asi hapana chakabatsira. Kusvikira vazoziviswawo nezvejuwenisi, chinwiwa chinobatsira kubvisa tsvina mumuviri. Chinwiwa chine mukurumbira wokuzora chirwere cheBP, shuga, cancer,
nokuwedzera masoja anorwisa utachiwana weHIV. Kana muchida kutenga kana kuziva nezvakawanda nezvechinwiwa ichi, munokwanisa kuchaya runare kuna Yvonne Mushore panhamba dzinoti +49 172 8570 313 kana Mr. Dankard pa +233 26 657 5487 kana vatete Florence Mukoti ku Canada pa +1 306 580 4475. Hunge muchida kunyatsoziva mashandiro echinwiwa ichi nemabasa acho, munokwanisa zvakare kuvabata pa yvonne1985johannesglobal.com kuti muchinyatsoda zvakawanda. Kana hunge uchida kunge vamwe vanotengesawo mushonga uyu, vachaire runare naso. Zimnet Radio, the people's choice. Internet Radio. Zvimwe zvacho futi zvinoda kuti zviitike ndezvekuti vana veZimbabwe haikuona kuti unongodya uchirara uchidya uchirara, kana une mukana wokupinda kujimu imboenda umbonoita workout uchimhanya pamatreadmill apa chimhanyawo murodhi umo, haikuona kungoti wadya maCoca-Cola ngaite mashoma. Ina kunakira mazino gogo, haikuona kuzidherera gogo, shuga ngaitwe shoma kana kutoregedzwa zvachose, salt ngaitwe shoma kana kutoregedzwa zvachose. Vakomana imi kotoita seko zvedu kufara zvedu kutandara muri Zimbabwe pachirongwa huchi pasina nyuchi muzve Friday nguva dziri pana 22 minutes to 1 kuno ku UK. Tiri kuno DZ Studios South East of England. Chirongwa tinokunzira vaimbi veZimbabwe, saka rikatione panapa kuti ndingabatane here nemuimbi wedu wesvondo rino kuti bata ndokuchingamidza pachirongwa muneini wenyu ekudira shuga pressure iswa shuga uzoisa huchi hwacho pamusoro hunonzi usvasvi huya hwokuti hausati hwaitwa purified, uchiri ngobva kunomorwa uchiri kunhuhwirira kahutsi. Vakomana imi vakambodya huchika munotenderana neni nai. Rikatione ndichairi nhare paSouth Africa kuJohannesburg ndono ndibata nemuimbi wedu here wesvondo rino. Pachirongwa huchi pasina nyuchi, sekutaura kwandaita kuti nhasi ndine muimbi ari kubuda ari paSouth Africa, mukoma Abel Mashaya Mombe. Kaka tabatana takonekta taita Mary 6 na 9 draw tsoro nenungu mwe na mwe chete. Mukoma Abel mungade kubatisa kana kuti kuchingamidza vatererere mubva matongo zviintroducer kuti mumbori ani. Ndinokuchingamidzai nekukukwazisai vatereri makadi henyu kwamungadai mativi mana enyika kose kose. Zita rangu ndinoitwa Abel Mashaya Mombe. Ndakadzidza kunzvimbo yeKadoma. Ndingangoti ndakatangira primary yangu pachikoro chinonzi ZRP Primary School. Ndokuzobvapo ndikanoita ndikatransfer ndikaenda kunonzi kuWeverly. Ndadzidza paWeverly Primary School from grade 3 up to grade 7. Ndobva ndazoendawo kuWeverly Secondary School. Kwandakanoita O level yangu from form 1 up to form 2. Chibvapo ndobva ndazoenda kunzvimbo inonzi F4 Flats mukare muKadoma imomo. Ndikanodzidza ndikanoita O level ndichikontinua kubva paform 2 yandakabva paWeverly Secondary. Ndikaenda form 3 ndikaenda form 4 Chemkute High School kunonzi kuRio Tinto.
veku Waverly neku F4 Flats mukadoma umo makadiniko ndakambopfuura nemo muWaverly momo kaka munozuzira mega koma ebho mashaya mombe ndoko vakakurira ndoko vakaendera kuzvikoro mukomana mukadoma umo right mukoma abho mungade kuti batisa here kuti makaberekwa mhuri yakadini uyezve mungade kutiudza here kuti kumusha ndekupi ndinoziva kuti azhinji munenge mune kumusha asi muchizopinda mutauni saka imimi since makakurira mukadoma asi mune kwamunoti kumusha here kwamunoti kana kuti kwamaiti kana mambovhara zvikoro zvezi mubomboti rega timboenda kuroots mumhuri medu isusu tiri 7 vasikana vari vaviri vakomana vari 5 asi ndiri wechi5 pavakomana then vasikana vaviri mwana wekutanga mudumbu ramai vedu musikana negotwe musikana saka ndine munin'ina wandirotevedzana naye ndiye wechi6 7 gotwe pamedu makaberekwa vakomana vakawanda tinokudza Mwari wona izvozvo. Kumusha kuchimani ndoko kaberekerwa baba wedu asi vakazotamawo vakawanawo ploti ravo kuRio Tinto ikoko F4 Flats mukadoma makare imomo kureva kuti kumusha kwedu kwatova mukadoma nekuti ndiko kwavana vabereki asi kuchimani hama dziriko tinongoshanya nekuvhakachirana nekuti vabereki kutama kwavakaita munzvimbo yechimani vachienda kukadoma takabva tangoshiftawo semhuri tichienda mukadoma saka patinoshanya tichiti kumusha tinotoshanya tichienda mukadoma. Mazvita nerondedzero yekumusha uyezve nekuti makaberekwa mumhuri yakakura zvakadini mungade kuti batisawo here kuti pakuzova muimbi apa zvakatanga sei? Ndingangoti zvekuimba izvi ndakatanga kare ndisingazvizivi kuti ndine chipo chekuimba ndichiri mwana mudiki chaizvo nekuti vabereki vangu vanondiudza kuti zvekuimba izvi zvakagara zviri mandiri kubva ndichiberekwa. Nechikonze kunoti ndaifarira kungoimba munongoziva kuti mwana dzimwe nguva ndaitoti hanzi ndikapiwa chikafu pakudya pai ndaitota sendichatorohwa kunzi nyarara idya wakanyarara. Ndine imwe nguva yandatombogadzira zvimabhangwe izvi mukukura nevamwe vangu tichitoridza magitari emabhangwe waya. Ndiri munhu akakura achifarira music zvakanyanya zvokuti ndaitoti kwese kwandanzwa music mumaroad shows imomo ndaimhanya kuendako. Saka ndine rutendo nekutobvuma kuti mandiri Mwari akagara aisa chipo chemumhanzi nekuti kwese kwaitwa zvemusic ndaiendako but nekushaya sarudzo ndaingoenda kwese asi nekukura Mwari semunhu akadana kare ndichiri mudumbu ramai kuti ndinofanira kuimba burikidza muushumiri hweumambo usingaperi. Ndiri kuona kuti vakandidaidza mukuimba gospel music and ndinoona kuti ndiko kukura kwakaita chipo ende ndiri kutarisirawo kuti ndicharamba ndichienderera mberi nemusic. Saka music zvakangokura zviri mandiri ndinobvuma kudaro ndinotoongawo Mwari nazvo. Gurupu ramunoimba naro rakamira sei? Mungade kuti batisa here kuti munani kana kuti makashanda nemasession musicians here ameno kuti zita rechikwata makazviti ani kana kuchikwata chenyu munochiti chii? Pari zvinozve band chikwata changu chikwata chinonzi Holy Melodic Echoes. Asi handisati hangu ndava neband nenyaya yekuti mazuva ano nekuda financial crisis
globally zvinhu zvakatiomei especially munyika yedu. Saka handina chikwata chandingati ndakaumba chikwata, asi mukufamba kwenguva yemazuva tiri kutevera ndichange ndinacho chikwata. Saka mhinduro yangu iri kuti handina chikwata for now, but mukufamba kwenguva ndichange ndava nacho, nekuda kunoti due to stabilization of things, nekutungamirirwa naMwari nekuimba nerutendo, zvinhu zvedu zvichasvika pakuzadzikisawo zviri mupfungwa yedu. Instrument handina randinoridza, asi kugadzira sound kuti dei zvarira zvichidai, izvo zvirimo mandiri totobatsirana nevanongotoridza vacho kuti varidze vachidai. Chinhu chinonzi faith, kudaira kuti zvisipo tichava nazvo kana kuti zvisipo tinoziva kuti zvichava zvedu. Ndinotenda nefaith iri pamuri yekuziva kuti pamberi apa zvichanaka chete, chikwata muchava nacho, mainstruments muchava nawo, ende mucharamba muri kufamba muri kuenda pamberi. Album ratakabata Pinda Muzambara, album renyu rechipiri, mungada kuti batisa here kuti manzi yenyu iri kugashirwa zvakadini mumaZimbabwean communities around South Africa imomo kana nekuZimbabwe? Manzi iri kugashirwa zuva nezuva. Tiri kuwanawo vatsigiri vari kuti nera vamwe vachitisendera ma-SMS vachitaurira pamusoro pemusic iyoyo kuti vari kutoida. Saka isusu kudistributa music kwedu ndo kuri kutoti ndo imwe challenge yatasara nayo, yekuti kwanise kusvitsa music yacho kuvateereri nevatsigiri vedu. Kupinda muvanhu iri kupinda zvayo, kunyange ichipinda zvishoma nezvishoma, but tiri kuona kuti zvichanyatsouzofamba zvakanaka kana tikange taane marketing yakanakawo yakati kurei. Zvinoda kutendwa izvi kuti demand iripo, muri kutotadza kuti mufambise mhanzi kuti izvike kune vateereri ese muri yese Zimbabwe, nokuti ndo zvinodiwa kaizvozvo. Saka mona kuti mungaite work around that area, nekuti chakakosha kuita kuti basa ramunenge maita produce rosvika kuvateereri vachitenga, muchisumuka zvichifamba zvakadaro, nekuti hatidiba kuti vateereri vazonyunyuta kuti manje manzi dzacho handisi kudziwana apa, motadza kuzivikanwa zvakare. Saka aiwa, try to push marketing strategy ipapa pazviite, endesai kumadistributors mhanzi dzenyu. Nai right, tiri ipapa tibatisewo kuti kunyora mhanzi imimi munozipowawo sei imimi? Mhanzi yangu ndinoinyora kuburikidza nemukuverenga shoko raMwari, nemukuona zvinhu zvakatikomberedza. Ndimo munobva imwe information pamusoro pezvimwe zvinhu zvinenge zvida kuti zvigadziriswe. Ndinogona kuti kuzvisa as a script, then ndakutotanga kutonyora iri song. Nemagariro eupenyu evanhu vose vandogona kuve ndichiziva, nezvimwe zvandoziva zvinoitika mukurarama, ndizvo zvandinonyora, ndo zvandinoimba. Asi zvikuru sei zvakanangana neumambo hwaMwari, nekutaura zvinhu zvinenge zviri maringe nekugadzirisa upenyu hwatingararama tichizviita muMwari. Mukoma Freddy Kapfupi Wanjarima vakazoti dzokororei nesimba kune vari kutibata vese muchirongo huchi pasina nyuchi mukati mezuva ranhasi. Ndina mukoma Abel Mashaya Mombe from South Africa, mukomana akakurira mukadoma asi kumusha kuri kuchimanimani. Vabereki vakazomovha vakapinda mukadoma vakadzidza muWeverly nekunana F Flats uko. Ndiye muimbi wedu, muimbi wedzimbo dzechitendero gospel artist, vari kusumuka, vari kuda support yenyu neinini. Right, mukoma Abel, mungade kutibatisa here kuti pane aimbawo here mukati memhuri yekwenyu? Pane akakutangira here zvekuimba izvi kana kuti zvakangobudawo nepamhuri? Mumhuri medu kuimba munongoziva kuti generally kuimba munhu anogona kuimba, but zvinosiyana nezodzo kuti yazodzwa kuti aimbe kusvika palevel yakati.
asi nini ndinongoti mufamily medu mumuri medu handini ndega ndabuda nekubudikira nekuimba but vose vanogona kuimba zvavo but ndingangoti nini ndabuditsa result yekuti ndaitawo maalbum maviri nemusic ende ndiri kutarisira kuramba ndichita mamwe asi vamwe vanonditsigira asi havana pfungwa dzekutorekodha. Yakanaka yakadaro aiwa kazvinotendwa mungazoita vaimbi vese asi ndinoziva zvangu kuti kune vamwe kuti baba namai vese nemasiblings ese aiwa kuimba vanoimba. Tinongokudza Mwari naizvozvo. Mukoma Evel gerai timboti mutsvage a cup of tea murambe makaita polish up the voice. Ini ndi polisho rangu kunoku kuti tirambe tiri pasame level andite regai timodzo zvekutevera bata izvenyu makadaro musaende kure musamboenda kure just look for a cup of tea kana kuti mvura ipapapa. Hello, Zimbabweans and internationally. My name is Lucky Kumene. You're tuned to your number one internet radio station, Zimnet Radio. DJ Mafaro, very tea, Vachiklikardo. You have a business and you really don't know how to get it out there? Why not advertise on Zimnet Radio? Send your email to marketing@zimnetradio.com. That is marketing@zimnetradio.com today. You're listening to Zimbabwe's finest radio station, broadcasting worldwide. Zimnet Radio, the people's choice. You're listening to Zimbabwe's finest radio station, broadcasting worldwide. Broadcasting worldwide. Zimnet Radio. Zimnet Radio. Zimnet Radio, the people's choice. The people's choice. Mhuri yeZimbabwe kune vari kutibata vese tiri pachirongwa huchi pasina nyuchi. Neni wenyu mushamarari DJ Mavaro, broadcasting from DZ Studios, southeast of England. Muimbi wedu wesondo rino nokoma Ebel Mashaya Mombe, gospel artist. Right, rega tipinde pa album yao yakadzipinda muzambara. Toda kuti titore kamba kanonzi Madema Utare. Let's
Sound from out of this world. Zimnet Radio. Every time you turn us on, there's another hit song coming on. Zimnet Radio. Number one. Gambo madema utare kuva pao pampinda mzambara mukoma ebeo mashaya mombe vati zitari chikwata chao chinonzi Holy Melodic Echoes. Komana imi maitiro zvakanaka nekambaka pakabatarinzwa ngoma masoko acho akanyaso umbwa zvakanaka naka haze kumhanya nekuti akuzi kunaya akomana imi ndakabatiswa zvikanzi waka munhu unoita kumhanya kana kukunaya apo nongosina raincoat saka unongo wakutiza mvura mwana manje saka anza tite zvokumhanya baisuzu atite zvokumhanya. Mukoma ebo mungade kutibatisa here kuti imimi semuimbi ari kusumukawo ari kutanga ndezvipi zvamuri kusangana nazvo zvingade kuti mutadze kunyazoita basa renyu zvakanaka kana kuti nemamwe mazwi ega nditi ndeapi machallenges amuri kusangana nawo semuimbi ari kutanga kudai izvi mudzimbo dzichitendero?
ipapo paka ndo challenge hombe iyoyo. Piracy ne my musical equipment izvozvo zviri kutokanganisa kunyange vaimbi vazhinji chaivo vari kuva nedambudziko izvozvo, especially economic dziri mukati menyika yedu yatiri kurarama. Zvakatiomei kuti unyatsobuda kuti music yacho itengwe hunge uzikanwe hunge watoitewa piracy hauna chaunowana. Vakomana vepiracy vanenge vachifamba zvisingaite ndo vanotodya mari yako. Saka iwo manje kuti uzotanga kuti umire unotomira nemashows. Mashows manje anenge achida kuti unge une instrument. Saka zvakaoma nemapromoters acho haasi kuwanika. Saka music yacho ndo challenge yatinayo iyoyo, asi ndinoimba kuti zvese zvichaita zvakanaka hazvo mukufamba kwenguva. Zvikuwanika nazvo mukati mebasa zvirimo. Pane mumwe muimbi akazoimba akati unoda kuziva kuti zvauri kukwira materu izofara. Nzwanda kuti kukwira materu pauri kukwidza makata, nzira yawo inayo ine makata. Unogona kuramba uchienda uchikwira asi ziva kuti nerimwe gore kana nerimwe nguva uchatanga kuteremuka. Ndinodaira kufamba kwenguva zvichaita zvakanaka muchibatanidzawo ameno papiracy wapa pakuti pane maimprovements here kana kuti pane zvichaitika kuti paonekwe kunzi mhanzi hadzipairetwe. Vari kupaireta vaimba vari kuchema nemi. Mukoma Abel, mungade here kutibatiza kuti mune muimbi here wamakakura muchifarira imimi uyezve pavaimbi pava ameno kuti pane akakuinspire here? Muimbi wandanyanya kufarira ndichikura ndimukoma Leonard Chakata. Ndichikura ndiye muimbi wandaingoteerera kazhinji, ndo muimbi wandanyanya kutora nguva huru ndichitoteerera. Ndatova mutsigiri chaiye kuti ndaitoteerera every album ravapuritsa. Ndaitomeka sure kuti ndariwana, ndariteerera, ndarinzwa. Inspiration yangu pamusic ndingati mukuteerera music kwandinoita ndinogona kudoma mazita akawanda because zvandinofarira zvinoitwa nevamwe vaimbi vati kure zvakawanda. Ndingangotora mukana wongoti pamusic ndingati Leonard Chakata na Baba Charamba ndo vandingati ndo mameja vanhu vakandi inspire through music. Yes, tinongoramba tirongotaiwa zvinotendwa izvi nekuti kutsika matsimba. Ukanga une munhu anenge akakuinspire, anenge akakuitira zvakanaka ende munhu wacho kuti ane good record, ndoga ndakataura kuti hauzombova a very good role model kana uchiita zvisina kuita mushe. Asi zvatinoita izvi kune vati samuke vari vakuru hazvizikanwe, pamwe kune young generation yawo kutoinspire. Saka let us thrive kungoita zvakanaka nguva dzese. You never know, uchatozoshamisika uchizonzwa umwe munhu arikutoti inini baba ava kana kuti amai ava zvavanoita ndinozvifarira zvakandiinspire mukati meupenyu. Vakomana imi, right, pavaimbi apa mune vamwe vaimbi here vamakambobata navo or vamunombobata navo mukati mebasa iro rekuimba? Nekuti macollaborations mazuva anaya tikuona kuti vazhinji vaimbi vemuZimbabwe vanenge vachibatana apo nepapapo pamasongs, pamashows zvichifamba zvakadaro kuedza kusumudzana. Vaimbi ndinavo vamwe vandakabata navo paalbum irori Damba Refu Redu Idzva ratichangoburitsa rinonzi Pinda Muzambara. Title track yacho inonzi Pinda Muzambara ndoyo ndakaimba na Tinashe Mpamba Washe, Anesu Marufu, Sandra Chirenje na Roma Kawa. Vaimbi vari kusimukirawo muindustry, asi takabatana kuti
vandibatsirewo kuimba song iyo yandakanyora iyo inonzi Pinda Muzambara padamba refu rinonzi Pinda Muzambara. Timbotarisa pakunyorwa pemhanzi, imimi mhanzi dzenyu munodzitora kupi? Munorotswa here? Munotarisa vanhu here mafambiro avari kuita? Kana kuti you read the Bible, you come up with a text yamunenge maona mobva panapa ndinogona kuita come up nesong panapa. Munosipowawo sei imimi pakunyora mhanzi apa? Handingati kunotora nguva yakareba sekuti chinhu chiri muropa chinhu sechipo hazvi kunetse kuti uite chinhu zvinongoitawo zviri fluid. Hazvitore nguva yakareba kuti ndivake album, zvinotorera nguva idiki kwazvo. Saka handina challenge yekuti ndinganzi ndiri kutambudzika pakucreate album. Tombotarisa album Pinda Muzambara rine 6 tracks. Mungade here kuti tsanangurira dzimbo dziripo dzacho dzese, mazita adzo, uyezve kana dzine theme yadzinadzo dingindira. Kaka muri yeZimbabwe pachirongo uchi pasina nyuchi, DJ Mafaro from southeast of England ku Desert Studios kunoku. Ndakabatana namukova Ebel Mashaya Mombe vanofamba nechikwata chinonzi Holy Melodic Echoes, muimbi wedzimbo dzechitendera ari kusumuka based in South Africa. Ndowatinawo pachirongo mukati mesondo rino munongoziva kuti week in week out tinenge tine muimbi, saka sondo rino takabata muimbi wedzimbo dzechitendero. Ndinangoti ndinoda kutanga madema otare zvinoreva kuti shield of faith, kana kuti nhumbi dzomukristu kuva nadzo. Ndakaibvisa pane verse iri Efeso 6 chapter 6 verse 10. Izvi zvinoreva kuti vatendi vanhasi vanotambudzika vachiwira mukumanikidzwa kune zvinovabata zvakawanda. Izvozvo zvobadzi zvinokonzereswa nekuda kwokunoti kurarama kwavanenge vachiita vanenge vasina kutenda ndicho chinhu netariro. Kutenda tariro zvinhu zvinoita kuti mukristu ave nesimba pakunamata kwake. Kutenda kunovhikira nekuti you be no worry of anything because faith inokukundisa. Then kozoti Pinda Muzambara. Muzambara it's an spiritual arena yekuti unokwanisa kuona zvinhu zviri muspirit kana uri mumweya. Kana uri munyama ukwanisi kuona zvinhu zvemumweya. Kureva kuti upenyu hwomutendi hwose huri mumweya. But kuti ufambe uri mumweya unofana kugadzirisa nzira dzako from kubva panyama magariro ako kusvika pamweya, ndokuti usvike pamweya ukwanise kuona zvinhu zvemweya. Ukafamba uri mumweya unenge une maguidelines akanaka, sezvakaita vana Enoch, sezvakaita vana Elijah vakafamba vari mumweya, vakafamba zvakanaka. Then kozoti dzika mweya, ichi changa chiri chikumbiro kuna Mwari kuti Mwari kufamba ndega panyika ndinogona kufamba usiku kana masikati, but mafambiro handina kwanise kuwana direction kana mweya asipo kuti anditsigire kuti mweya akwanise kundiratidza nzira. Ndaimwe track inonzi dzika mweya iyoyo. Then mizha isong inoudza mushandi munhu anosevenza kuti shanda nesimba kuti mhuri yako igozova nekudya kwakakwana, igozovawo nekurarama kwakakwana kwezvinogutsa. Nekuti Mwari pana Deuteronomy 8 vanotaura kuti ndichakuropafadza uchibuda uye ndichakuropafadza uchipinda. Saka ukateerera Mwari mizha pamabasa ako ose aunoita, mabhizinesi ako akafa akakolapsa anomutswa kureva kuti unobva watanga kurarama upenyu sezvaunoushuva. Then kozoti kuchachemwa isong inotsanangura pamusoro pekuti vanhu vakawanda vari kurarama muzvivi nekuda kwekuti vari kunzwa zvichivanakidza,
but it was a message yaitaura end time kuti no hapana kana ibwe richaregwa riri pamusoro perimwe ibwe. No stone will be left unturned. Nechikonzero chekuti Mwari achaita kuti zvose zvive pachena musi wejudgment day. Saka mutendi tanga tichitokurudzira kuti vatendi vose tinofanira kuti tifambe zvakanaka dzamara Kristu achiuya tizosangana naye kuitira kuti risazova zuva redu rekuchema asi rive zuva redu remufaro. Marinzwa mamirira rakaita album rinonzi Pinda Muzambara. Mukoma Abel Mashaya Mombe vatitsanangurira dzimbo dzese uyezve ni message iri pakambo kapi nekapi zvako paalbum ravo ipapapa. Mukoma Abel regerai zvakare nditsvage haine kuri kutonhora saka metimeni but tea yangu manje handimwe ine mukaka handimwe ine sugar ndinongonwa iri hot water pamwe ndikatsvagawo magreen tea aya ndo andinonwa kana majinja ane lemon handimwe sugar is right haizi bo sugar. zvakaoma rekati nzosikuteera. In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Let's get ready to rumble! Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Hi, I'm Tawanda Tobaiwa and Orchestra Mafaro Chete. Matkegure, unoita. Makaterera number 1 internet radio station, Zimnet Radio. Tiri kuda kuti tipinde paalbum Pinda Muzambara. Padoda kuti nditore kamba kanonzi Mizha. Nyaya yehumizha inyaya yekutsvaga basa kana kuti mushandi anoita mbiri mukurumbira wekushanda. Rekati nzokuti yakamira sei nyaya yehumizha ipapapa. Nekuti kuna wamwe wekuti basa chairo anotoita kurwara. Rekati nzokamba kanonzi Mizha kubva paalbum Pinda Muzambara. Mukoma Abel Mashaya Mombe muimbi wedu watinaye svondo rino makadiko mese muri kutibata ndokuchingamidzai pachirongwa huchi pasi na nyuchi inini wenyu DJ Mavharo mishina ndakabata ndiri pa DZ Studios pa Southeast of England panapa.
mhuri yangu baba magaro papa zao baba rangu magaro papa zao mirangu mugaro papa mwili wangu mariwe endawa kumujuru unaona zinaita wanawe wamwiwe endawa kumujuru unaona zinaita wanawe wamwiwe magaro papa zao mindangu magaro papa zao nika yangu zvibereko zvomuviri wangu baba magaro papa zao basa rangu magaro papa zao vana vangu magaro papa zao mhuri yangu baba magaro papa zao nyika yangu magaro papa zao minda yangu zvibereko zvomuviri wangu baba ndinoona magaro papa zao nyika yangu magaro papa zao mhuri yangu zvibereko zvomuviri wangu baba ndinotenda mwari wakati kana ukateerera ndichakuropafadza uchibuda ndichakuropafadza uchipinda ndicharopafadza zvibereko zveminda yako zvibereko zvevhu rako zvibereko zvomuviri wako uye ndichakukurisa kupfuura ndutu dzose zvinhu zvese zvatinoita unoda kuzoziva kuti mwari vanokukomborera vanokutungamirira vanokuropafadza kana waronga zvisume kwavari vanokuitira zvakanaka ndokambomhizha kamuri kunzwa kubva paalbhamu kupinda muzambara komanaka inini zvangu ndikuitirwa zvakanaka ine ameno kuti mimi muri kukanzwa sei mukoma yebel ndikachimboti nzvembichana kune zvemumhanzizvi pafree time yenyu panguva imwe iya yekuti you are not doing anything related to music ameno kuti munozvifambisa sei? When I'm not doing music, actually I spend my time listening to some other artists' music and ndinotora nguva yangu ndichiverenga shoko raMwari pakare papo ndinenge ndine mhuri yangu nevana vangu. Saka zvinhu zvandinotsingawo ndo zvandinokwanisa kunge ndinotora nguva ndinazo panguva ndinenge ndisiri pabasa rangu remumhanzi.
semunhu anoenda kubasa dzimwe nguva imwe nguva yangu inodyiwa nebasa rangu remaoko kwandinosevenza. Saka zvinhu zvangu zvose zviri compressed, hazvina kunyatsa kuti sunungukei, asi ndoimba kuti zvichaita zvakanaka. Izvo zvinhu zviri compressed kando zvatinoda, nekuti you're always busy trying to make ends meet. Awa tinotenda Mwari. Mabva mabata apana ndiri kuda kuti ndibvunze pemhuri apa. Mati munenge muri pamwe chete nemhuri yenyu, meno kuti mungade kutibatisa here kuti mhuri yenyu yakura zvakadini? Ya, ndine mhuri, ndine mudzimai nevana vangu 3. Mwari akanditira zvakanaka, akandipa mhuri inondifadza, mhuri ine rudo uye inotsigirawo basa rangu zvakanyanyisa. Ndine mukomana mumwe chete anonzi Kingsley, nevasikana 2, umwe anonzi Present, umwe anonzi Passionate. Kuva nemhuri chipo chikuru kubva kuna Mwari. Mwari vanotipa zvakasiyana siyana. Aiwa, ndiri kutendai nekuti muri baba vari kusumudza mhuri ende mhuri ichifarirawo basa radhedhi. Ndizozoka. Aiwa, tinozitenda Mwari, ngavakudzwe. Right, mukoma Abel, mune soko here kuvateereri nevatsigiri? Mune zvamungade here kuvabatisa? Nekuti mukati menguva dzinedzi ndikufunga kuti takuda kuti tichizosvika kwanonzi kwamvura yachika makumbo. Soko kuvateereri nevatsigiri. Ya, ndinoti kumafans vateereri, rambai muchititsigira. Tinotoda rutsigiro rwenyu, hatingagoni kumira tiri tega. Music yacho inotonzwikwa nemi, imimi moitsigira, toramba tichienderera mberi, zvinhu zvoramba zvichifamba. Tinoda rutsigiro rwenyu zvakanyanya, zvakapetwa zvekuti ndingagona kutadza kutsanangura udzamu hwacho, but makakosha mafans. Titsigirei kuti basa redu rifambewo zvakanaka. Hero soko sekuuya kwaro kubva kuna mukoma Mashaya Mombe, mukoma Abel, muimbi wedu wesondo rino wedzimbo dzechitendero. Vari kuda rutsigiro kubva kwatiri vateereri nevatsigiri. Ngatirambe tiri kutsigira vaimbi veZimbabwe. Mune vanhu vamungade kukwazisa here mukati menguva ino? Ya, ndinoda kukwazisa, rega nditi ndikwazise vabereki chaivo vakandibereka, vanova baba vangu namai vangu. Ndokwazisawo mudzimai wangu anonzi Beauty Polovela, ndokwazisawo madzikoma nevatsigiri vose, vamwe vose vanobata vari muboka remumhanzi. Ndovakwazisa vateereri, ndinoramba ndichingokukwazisaiwo nemiwo. Ndokwazisawo Lucky producer wangu Kaparautse, ndinomukwazisa kwazvo nebasa guru akaita, nekumutendawo kuti music iyo ibude. Na mentor wangu Gift Polovela, na Anthony Gasani, ndinovatenda chaizvo nebasa ravanoita, vanondidzidzisa music pano neapo. Any advice vanondipa, ndinoti Mwari avaitirewo zvakanaka. Mukoma Abel, rega ndikutendei kuva nesu pachirongwa huchi pasina nyuchi. Ndinoda kuti nditende Mwari kuti mamuna umbondinetsa kubata, patakangobatana appointment patawirirana nenguva zvese. Aiwa, tinoda kuti murambe makashinga, nesu takatoshinga kuti tisvike patiri apa, asi tisi kutomira tikuramba tichitoenda. Saka zvinhu zvese ndezvekutsava-tsava. Right, mukati menguva inei mungade kuchioneka vateereri here? Mwari akuitire zvakanaka mufunge zvenyu. Ndatenda zvikuru sakuva nemi pachirongwa huchi pasina nyuchi. Kana kwaane zvitsva munotibata zvakare, tokudzosai pachirongwa tichikurukura nenew production inenge apo, nekuti zvakanyanyisa ndezvekuti muzikanwe uye zebasa ramunenge muri kubata. Mwari akuitire zvakanakisisa. Torai mukana uno wekuonekana nevateereri. Vateereri, ndinoti sarai zvakanaka. Tichange nemiwo mufambe muchititsigira. Kwese kwatinenge tiri nziyo hatinyori tega, tinotonyora todzisawo kwamuri kuti mudziteerere.
murabe muchititsigirawo ndinofara kwazvo makasununguka kundibata panhare kana paapp pamusoro pemusic. Macomments enyu tinotomada ende zvinhu zvakanaka kuti tive tinozivana burikidzawo mumhanziyo iyi. Sare zvakanaka, Mwari akuitire zvakanaka. Ndinokutendai kwazvo Mr. DJ Mafaro nekuva nemi nguva yakanaka chaizvo. Tinoda kuti dei maitirwa zvakanaka. Ndafarawo kuva nemi ende ndafarirawo kuti kuvapo kwangu nemi pano ndinotonzwa kukomborerwa chaizvo. Ndinofara komborerwa. Ishe Masimba wose ndiye watinonyanya kupa mbiri nekuti zvipo zvakapuhwa kuvanhu zvaakuchienderana kuti zvipo zvako unoda kuzvishandisa sei. Inini tofunga changu ndopa chakauyawo napo apa kuti ndipote ndichitsvaga vaimbi veZimbabwe ndichitaura navo nekuti zvimwe zvipo izvi hazvizi zvekudzidzira ba. Komana imi aiwa, Mwari akuitire zvakanaka. Tinoramba tichinamatirana. Iyo munamato ikai inoita kuti Mwari atikomborere. Pane vamwe vakazoimba vanzi ndinamatire ndigokunamatirawo. Dzimwe nguva zvinhu zvinondiremera asi izvo ndinamatirawo. Toramba tichinamatirana mufunge zenyu. Mukoma Abel tichabatana kuseri zvedu uku pamberi apa asi Mwari akuitire zvakanaka. Matichengetera mhuri kokoko nemabasa. Mhuri yeZimbabwe ndinodaro kuti maitirwa zvakanaka nekukurukura kwana ndikuitana mukoma Abel Mashaya Mombe vechikwata Holy Melodic Echoes. Album ravo ratanga takabatana naro rinonzi Pinda Muzambara. Asi first album ravo rinonzi Mugoto wesimbe. Handina kukwanisa kuti ndiripinze pachirongwa panapa. Asi mukaramba makatirira paZimnet Radio panapa, apo nepapapo muchange muri kunzwa manzi dzavo. Regerai tichivaperekedza nekambo kanonzi Mavambo kari kubva pasema album Pinda Muzambara. Itirwai zvakanaka. Rambai muinesu tipinde second segment ichirongwa patinoita kubvambura mabrendada Zotumbuka,
tikawana Mwari tinokunda nyika. Zimbabwe maitiro zvakanaka nekurukura vana ndiri kuita nangoma Abel Mashaya Mombe. Muyimbi wedu watanga tinaye Sondorino gospel artist ari best pa Joburg pa South Africa pa. Achafamba zvakanaka naka hapana kuona kumbokosora komusina avakomana imi kana kumbodzipwa. Zonogona kuti uchitaura soka uda kuti umedze kudai so ubva watanga kuchokwa aiwa tina kumbodaro ndidaro maitiro zvakanaka mupfuke zenyu. Dzokoro rine simba chirongwa chine chironzi uchi pasina nyuchi DJ Mafaro zita rangu. Arechitupa njazokuudzai next week. Ekaka muri Zimbabwe Zimnet Radio ine danger ine flavor ndo satinoita week in week out. Last week ndanga koma gift case Amuli nezvishavane sounds vari best mugwerumo takafamba na album yavo itsvaitsva inonzi Masvingo. Akara muda kunzwa zvakanyanyisa na album yacho pinda pa podcast paid pa website apa opinda pa podcast otsvaga DJ Mafaro obvaona yakanzi gift Amuli pa side pachapa. Tapirwa zako kana ukaenda pa YouTube unoiwana zvakare DJ Mafaro talking to Gift Amuli kwese katinongokanda kwese. Next week ndinenge ndiri muZimbabwe back in the mother country ndinenge muimbi next week week yesungura ndinenge ndinasungura artist kubva pa Zimbabwe apa vakomana zita handitaure nekuti ndochakuzorasiswa. Kuna vakamborasiswa era appointment maenda kumbonotaimira kaka musikana ubva kuti shamwari ndichazokuona na past 2 na Saturday ndokuona ndinakamira pakona yeva post office past 2 vanzi ndo pane ndiripo nokuti ndongwadza ndotumwa kuenda kumagrosa kaka muchinda ubva tofamba zvako taimira past 2 iwe unogona kurasiswa uzonzwa kwanzi pakazotumwa munin'ina wangu ndiye akazoenda kumashops sakati tingongoziva kuti atibvumidzwe kubuda kamudhoo vakomana imi
muri yeZimbabwe panapa ndikuseka zvangu panapa nekuti ndakubatisaika ndikati ndikuda kuti ndipe zvangu kune anenge akwanisa kundiudza kuti Heartburn inonzi chii neshona. Tomupa album remukomanda tanga tinaye uyu zvake mukoma Abel Mashaya Mombe ndo prize yacho. Ndiro dzandiri kuona panapa akomana ini ndati ndiudze kuti Heartburn inonzi chii neshona. Someone anditumira WhatsApp panapa zvanzi inonzi acid reflux. Ende futi zvakaoma. Ini ndabvunza neshona ndati Heartburn inonzi chii neshona. Ndanyorerwa hanzi inonzi acid reflux. Ini zvangu zero. Kuti kana une acid reflux haufaniri kutombotora ibuprofen akomana. Ko ndozvakabvunza here zvino naye wediwe apa mafoira. Ndo zvakafanana kuti unopuwa composition, so topic composition. Nyora kuti Arsenal inowina here Premiership. Wakutanga unyora kuti mani you chakati isatibvutaura izvo Arsenal kuti iri kuwina here. Niwe mangwana ndinenge ndiripo full time chere ndinenge ndiripo muStamford Bridge mune tiripo kandisu wacho. The sky is blue. Ameno katibate can you catch us? Nekati mozo kutera getting zo kutera. Welcome to Zimnet Radio, your 24/7 internet radio station. Zimnet in a flavor. Zimnet in danger. One time in a flavor. Zimnet Radio, Yakabaka. Zimnet in a danger. Zimnet in a flavor. Zimnet in a danger. Zimnet in a flavor. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live 24 hours a day. This is Zimbabwe's #1 Zimnet Radio. Tune in for your favorite bits, tunes from Zimbabwe. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live. It began in Africa. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Makadi zenyu zita rangu ndinonzi Albert Gatsi. Chikwata changu orchestra Mambazo. Makati rayo #1 internet radio station. Zimnet Radio. Inounza dandaro, zidzo, varaidzo. Inokusanganisa ini zvakasiyana-siyana uye nevakasiyana-siyana. Mimanzi zviripo. Inounza mafaro kwamuri kubvisa stress. Session yenyu yakanaka huchi pasina nyuchi. A Zimbabwean lady suffered a stroke in Italy, and for 3 years there was no change. From medicine to medicine, she was introduced to Joannis, a powerful supplement that has many testimonies to date and has helped her to overcome stroke. Other testimonies include reducing high blood pressure, diabetes, reduces the aging process, cancer, HIV immune system boost, detoxification, and so many more. If you want to order the supplements, you can call Yvonne Mushore on +49 172 8570 313 or Mr. Dankert on +233 26 655 5487 or Sister Florence, a nurse in Canada, on +1 306 580 4471 to know exactly what to order regarding on the type of sickness or toxins which you need to detox. You can also visit our website on yvonne1985.johannesglobal.com to learn more. If you want to become a distributor of the supplements and make a lot of money, get in touch. Telephone calls are subject to location and the time difference. Zimnet Radio, the best hits on the World Wide Web, keeping you entertained, informed, and educated. Right, muri Zimbabwe chacha second segment yehuchi pasina nyuchita kutopinda mumabrenda mabrrr. Vakomana kuZimbabwe vasi kumira ende vamwe vacho nakabatana now the lined up for my interviews panapa sezvo munongoziva kuti tinovaunza pachirongwa. Reka tichisimudza bhora tiri kuda kupinda paalbum itsva inonzi Vape Moyo chikomana Lucky Kumene.
vakomana vePower Express vakomana second album yakateera inonzi Porongi. Ndoda kutora kambo kanonzi Klika Rudo ipapapa. Klika Rudo vakomana imi regera tinzwe Brendada. Madam
station, Zimnet Radio, blending the hottest audio. Zongodedzera zikanzi chirungurira chirwere watapirwa nengoma paZimnet Radio huchi pasina nyuti klika rudo panoti love chete apa kwete kupopotedzana kana mudzimba umo rudo lovitis chirwere chekuzvimbisana nerudo vakomana imi kana kwachiremba vakwanisa kuchirapa ichochocho yakazodedzera kuti makonzo ngadhiniwe nerudo rumba menyu kana mapete kana mosquito kuti munzvimbo iri infested nemosquito iyaya asi nenyaya yerudo rumba menyu mosquito haiwanike mumba menyu vagovana imi machitenga mamosquito net asi imimi nerudo rwamunopanana vakomana runoita repel mosquito chikomana ichochi is lined up ndotokubatisa kuti is lined up very soon in a few weeks time list racho rakatirebesa kati tinenge chitisungura gospel depending nekuti tavawana sei vaimba vacho kana magweja nana windinga vari kupa moyo mukapanana moyo mufunge zvenyu zvinhu zvese zvinofamba 6 na 9 draw kana kuti 1 na 1 yanokupa 11 akupa 2 wari kutibata ndikuchingamidzai pachirongwa huchi pasina nyuchi second segment takumborova mabranded zviri kupisa paZimbabwe right now uchivaunza pachirongwa zvakare ndakumbirisawo zvangu kari kuti ndibatisewo kuti heartburn inonzi chiine chishona heartburn cd ramukoma album mashaya mombe vatanga tikukurukura naro ndo prize yacho kanda kapa whatsapp yangu 0786178399 0786178399 batise kuti heartburn inonzi chiine chishona kamba kari kubva paubhamu rine 6 tracks rinonzi vape moyo vakomana wepower express vakatungamiriwa namukoma Lucky Kumene kamba kanonzi klika rudo
ukaona uchisheya moyo wako nevamwe vasiri mudzimai wako kana murume wako ka something is wrong. Ndorudoka kambo kari kubva pabhamu vape moyo abhamu itsvaitsva kubva kuna mukoma Lucky Kumene Power Express. Umwe mukoma vamufanirwa kuteya nzeve kuti muchavanzwa pana pavanonzi mukoma Tongai Chirandu ndomutupo otaruvona vanofamba nechikwata chinonzi Black Identity Band. Gwama ravo itsvaitsva rinonzi Mbwire Plastic Love. Reka nditore kambo kacho kanonzi Mbwire. Unoda kutifuridza seiko mudzidzise iwewe imo mune Mbwire wakomana imi tichangoburwa dziri kupisa. Kusika moto musisora mwere chirindi chako wakati wanebi wamanyamanya kutura nzungu zangu kandakanikitira gorero zaini kandakanikitira gorero zaini wamanyamanya kutura mbeu zangu wadakukawa pausi na kurima Birthday rinhasi anniversary uyai tifare pamwe. Kune vabudirira muzvidzidzo zvavo, kune vane mabirthday, kune vari kusangana nemishamarari nhazi zviri sei huji pasina nyuji. Brenda da Toti magorokoto mwana wenyu awanikwa.
ivava vamugoma tongai chirandu vana chirandu makadiko tariona vachange varipo pachirongwa huchi pasina nyoji in a few weeks to come. Maybe 3-4 weeks vanenge apo nekuti ndo pane slot yavo unoita kutomhanya nerosta kuslota vanhu sokuti uyu apa uimbo Zimbabwe vane 5 albums under his belt. Ndakakwanisa kusangana naalbum yavo ichaiyo iyi ndikambokurukura navo saka it's all said here. Tichange tiri kuwanzwa tichizotibatisika kuti komunhu unozofuridzwa muziso, munhu ane mbwire seko kuti ega ndikufuridze muziso. Vakomana imi kambojambwiripire munoiziva kambwire bata DJ Tate vanokubatisai munyaya yembwire. Your title track here, album raja inonzi mbwire Plastic Love. Vakomana ve The Black Identity Band vakatsigira mukoma tongai chirandu taruona best harare munhu mukuru akomana imi vuchi todira sugar pressure iswa sugar zviri sese kwamutibata muri kono kunasi kune kazuva kawedha kacho kari bhobo ndakatorwa kagove out zvangu ndiri mustudio nhazi ndinoimba zvangu kuti mukutapirirwa nadzo ngoma. Sumuka nopina mu Belvedere munoziva Belvedere umova anogara Marare vakambogara Marare kunosangana naTindo tendai dembo Baro Express album itsva inonzi mushando. Ndiri kutora kambo kanonzi usakudze kupopota mabreeze dziri kupisa dzichangoburwa nguva dzetu vana 2 minutes after 2 UK time. You release.
Mugomo munozikanwa nenyaya yekupopota chete. Unoita kunge wakapindwa nechando tete muchingopinda mumba. Kona kudza popota, kona kudza popota. Pagumano Baro Express vakatungamirwa naTinde Otenda Idembo. Album ichacho inonzi Musambo ine 5 tracks. Chikumbodhonzana ukuona kuti ndingamunzire pachirongwa. Kubatika kwake muchinda wacho ukambobatana nhasi munogona kuita 2-3 weeks musambobatana. Chamunonga chete chamuhina uchi pasina nyuchi. Vari kutibata. Thank you so much DJ Mavaro. Tenda Idembo nevakomana Baro Express paalbum ichacho inonzi Musambo. Makambo kwa uchi pasina nyuchi. Ngatitsikire vaimbi veZimbabwe lechisapota watize. Tapfugama tenzi titungamirei parwendo, zvatafunga kufamba uru rwendo, isu tinoda tifambe namweya mutsvene. Mimosa music to the world. Makadi mure Zimbabwe, makadi vatereri. Zita langu ndeitwa Chief Tatenda Pinchisi, kana kuti Spana Boy. Makaterera to your number 1 internet radio station, Zimnet Radio. Enjoy. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Zimnet Radio. Pane mudzimai wekuZimbabwe wakarohwa nestroke kunyika yeItaly makore 3 apfuura. Vana chiremba vakadozama mhando nemhando yemishonga yakasiyana-siyana asi hapana chakabatsira. Kusvikira vazoziviswawo nezvejuwenisi, chinwiwa chinobatsira kubvisa tsvina mumuviri. Chinwiwa chine mukurumbira wokuzora chirwere cheBP, shuga, kensa nokuwedzera masoja anorwisa utachiwana weHIV. Kana muchida kutenga kana kuziva nezvakawanda nezvechinwiwa ichi, munokwanisa kuchaya runare kuna Yvonne Mushore panhamba dzinoti +49 172 8570 313 kana Mr. Dankard pa +233 26 657 5487 kana vatete Florence Mukoti kuCanada pa +1 306 580 4475. Hunge muchida kunyatsoziva mashandiro echinwiwa ichi nemabasa acho.
munokwanisa zvakare kuvabata pauvon 1985 johannesglobal.com kuti muchinyatsoda zvakawanda. Kana hunge uchida kunge vamwe vanotengesawo mushonga uyu vachaire runare naso. Zimnet Radio, the people's choice. Internet Radio. Welcome to Zimnet Radio, your 24/7 internet radio station. Zimnet in a flavor, Zimnet in a danger. One time in a flavor, Zimnet Radio, Yakabaka. Let's do it again. Zimnet in a danger, Zimnet in a flavor, Zimnet in a danger, Zimnet in a flavor. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live 24 hours a day. This is Zimbabwe's #1 Zimnet Radio. Tune in for your favorite bits, tunes from Zimbabwe. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live. It began in Africa. Tosimudzira chirongwa kupinda kwandoita pabhama yakanzi ziso regondo. Mukoma nomeni dharano dzatapambwa gambo kanonzi usadya mbeu. Ndakudzosa yangu mashure mbichana achivanedetisa bhamu rakabuda maso ndabvura ya ndisati ndanyatsoribata ndisandaribata asi vaneletisa bhamu asi ndati gandimbokunzwisa kanonzi usadye mbeu. Kana dzasara shoma shoma kachichengetera mbeu aikona kudya mbeu. Bye.
kwai kuri kuita mvura kuZimbabwe uku vamwe vakakanga mbeu kuti uchidyara gori kure riwande vamwe havana chavainacho muminda umu mvura iri kunaya ungati mvura ina kunaya here wakadya mbeu umwe wangu ziso regondo ndo zita realbamu dhara nodza kubanana pachitungwiza apa mukomana meni tapambwa albamu kamba kanozosatya mbeu kana zvasara zvishoma chichengetera mbeu kuti goho rizokura kuna mumwe wekuti asati atambira mari yacho yese inenge yatopera uri kudya mbeu umwe wangu unosara uchitambira apa uri kunodzosera kuzvimbadzo nekuzvikwereti uri kudya mbeu chinjamaitiro yako yaunotambira iyo ita ikwanirane nezvaunoda unoda kuenda kunotenga madhizaina ukazi chibhanzi muomwe amuna avakomana ivi kudya mbeu iwe kudya mbeu ndakumbirawo hangu kakuti mundibatisewo kuti heartburn inonzi chine chishona heartburn album ramkoma abel mashamombe vanandi kutaura nawo gospel artist ndo prize yacho kanda pa WhatsApp 0786178392 mhinduro yako kuti heartburn inonzi chine chishona heartburn ndaseka zvangu pane umwe andikandira message ndamboitaura zvikanzi heartburn inonzi acid reflux mutiseko mukuti bata huji pasina nyuchi shuga pa pressure pa shuga isuma pressure manager acho tinobvumidzwa kunge tichifara nekutamba zvese pabasa rako kana singabvumidzwa kuti uterere radio aiwa chengetedza basa isuma pressure manager dzokoro rine simba kamba kari kuwanika paalbhamu yakanzi ziso regondo kamba kanonzi usadya mbeu ine 8 tracks albhamu racho pane albhamu itsva handisati ndakwanisa kuti nditaure navo tione kuti vangandibatisa here albhamu racho rakaburutswa gore rakutopera iro riri
zvitauro zvemumhanzi muchinda uyu vazhinji hamufanirwe kumbotadza kumuziva. Muchinda uyu ndiye akanga ari kubata lead guitar kwamukoma the late Tongai Moyo. Wilo wamaingonzo achinzi Wilo akabuda nechikwata chinonzi The Bullets, akaburitsa album rinonzi Zvine Musoro. Mukomana iyeye kauyu, if all goes on well, the next 2-3 weeks munenge muri kumunzwa pachirongwa huchi pasina nyuchi. Ndakamubata saka we are lined up. Ndikanditori kambo kanonzi Jehovah Jireh, album itsvaitsva.
tisarane ramaiwe vana vane vana vedu vakuremu ramaiwe vana vangu hapana chinogona ramaiwe vana vangu Baba vemba ngavaye baba vemba mai vemba ngavaye mai vemba kupanana kodzero mzimba ikambo kanonzi panoti rudo akazi Jehovah Jireh ivi zvinoitika mustudio munomu zvakaoma ambukarunga pabva maikanzi zvine musoro ine 6 tracks mukomana ndati in the next 2-3 weeks live on air pachirongwa huchi pasina nyuchi tiri kukurukura naye panapa saka munoda kuti muite tune ini mumhonzo kuti akafamba sei namukoma Dewa chii chakazoitawo kuti azobuda nechikwati chake appointment is already penciled in the diary. mukoma wilo nechikwata the bullets album yakaburwa zvayo mwedzi yati asi debut album rawo kuzvimirira wega as he was once a band member kuTakataka Express. Kona vari kutibata ndokuchingamidza pachirongwa tatanga nekukurukura namukoma Abel Mashaya Mombe, gospel artist from Joburg, South Africa. Kunokongurudza zvedu ngoma mhanzi itsvaitsva dziri vana veZimbabwe kubatisa dzimwe dziri kuwanika mavharo chete promotions ndoona kunzira chirongwa chini chibva huchi pasina nyuchi tisi mapressure manager. Ukanzwa munhu wakunzi pressure manager basa uri pabasa plus kunakirwa zvese akusatirwa nengoma. Farira dzimbo idzodzi kana une vaimbi wauri kuda kuti usapote munozva zvakakosha dhora asi ndiri kuita dhora kuZimbabwe good quality. Saka unogona kundibata nditika ini ndokupa nhamba yemuimbi wacho namakomunicata ndoda kuti ini ndizopindawo pakati papa munongondibatisa. Saka zvakanaka kukoshesa vaimbi vedu mufunge zedu ngativatengere titsvage mhanzi kubva kwavari rather than kutenga dziri pirated nekuti mazine huku chaiwo mazine huku panyaya yekuti vawane masales nekuti piracy iri kubhebha moto.
vakomana veThe Bullets vakatungamirirwa namukoma Willow. Album zvine musoro kambo kanonzi Panoti Rudo, Panoti Love. Mafambiro akaita poto yacho izvozvi ndo mafambiro acho, kungobvonga chete vanoda kudya vodya zvavo. Ndiri kusumuka ndikupinda mubudiriro mubudazi mune vakomana vanobuda nepanjanja apa. Vakomana vakabudisa album inonzi Zvandigumbura, ndoda kutora kambo kanonzi Bata imbwa dzenyu. Imbwa dzinoruma, imbwa kuti nga muyenza rumwa bata imbwa. Makingwazi nevakomana Njanja Express paalbum Zvandigumbura kubuda nemubudiriromo. Roma ngoma. In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Pane imbwa wainzwa detsa kuti bata imbwa. Pano vanhere papapo tisvikewo bata imbwa. Ukarekeza kubata imbwa vakomana imi vainzwa vanovhurumudzwa. Mufamba nengomba. Kudira shuga pa pressure pa shuga. Pressure manager. Kuti pasana nyoche. Vana veZimbabwe chete border to border tibude muZimbabwe. Ndopoto yacho yanhasi, ndopoto yacho. Nenda kuti tikubika zvine mapundu ere kana zvine mapundu aiwa mokuisa mapundu kusaidi. Ekuti varora vazhinji ndakanzwa kunzwa vanopundisa sadza. Aenda kutanga kwakarorwa anobika sadza rine mapundu ameno ndizvere varora. Tiudzeka varora tiudzei makapundutsira basa makabika sadza nemapundu kaimi.
vanoswera munenge musipo hapana mwana asingatate kuchigayo kwavanoenda munenge musipo hapana mwana asingatate kuchikoro kwavanoswera munenge musipo kuita kuzunza bhegi renyuchi idzi mbwa yebwana arumwa nembwa ipapapo hanzi aiwa imbwa ida irume imi imbwa ine mazino mhani imi inoruma imbwa iyi chikomana ichochi takambokurukura nacho pachirongwa huchi pasina nyuchi mukapinda payoutube unokwanisa kuitsvaga yacho kuti mavharo talking to Mark Ngwazi damba revhiro rakanga rikundiudza kuti muna machi muno mari kugadzira kuburitsa rimwe album Professor Popo usairambire Mwana masina amae Popo masasa usairambire Mwana masina amae Amasara kuma usairambire Mwana masina amae Ochati komo usairambire Mwana masina kana mwana chaiyo usambomurambira zvako ufunge zvako kana mwana anzi aita chakati nekuti kwavanoswera munenge muzikoko saka zvimwe zvachona ndezvekuti unoita your own investigations haikona kupati mwana wangu hadaro azviiti handisanamboona mwana wangu akamira nemukomana kana handisandaona mwana wangu mukomana akamira nemusikana wozonzwa kuti makutoita zvikuru kana mbuya vakomana imi kudzidzisana kuburikidza nemimhanzi kutoparidza shoko nemimhanzi nguva dziri pana 17 minutes to 3 UK time nhasi kune kazuva kuri bondi tito ndikaguvha out zvangu mustudio mazuva apfuuraya ine rakapfekera mabhachi mairi chaiwo nekuti kwanga uchitonhora ndakata kudambura dzakadai idzi hamusari mamboona ndichirova bhorodhere imi muri Zimbabwe kudai zvedu kuisa shuga pressure pashuga tisu mapressure manager DJ Mafaro huchi pasana nyuchi
vakomana vezimbabwe chirongwa munochinzora mavharo chete promotions dzokororo ine simba. Uri kunipiwa seiko nhasi muterere unipiwa seiko? Isu chete mapressure manager ndisinobvumidzwa kufara tiri pabaza nekuti ndikasafara hazvifambi. Tori pabaza ndiri pagraft anjeri mabasa ukada kuzokuwatsura iwe uri pabaza unogona kubuditsirwa basa iroro. Kambo kanonzi bata imbwa dzenyu kubva kuna Mark Ngwaza navakomana venjanje express. Mukomana anobuda nepabudiriro apa kwanzi mukoma mavharo paalbum riri kuuya tine kambo katiri kubika kanonzi gudo muriwo vakomana. Unogudukana rakuzonzi muriwo. Ameno ameno rega timirire tigonzwa muna machi machebomombo. Make the whole world know about your business. Advertise with Zimnet Radio. Email marketing@zimnetradio.com. Makadi, zita rangu ndinozi Romeo Gasa ni extra walembe. Makatira your number 1 internet radio station, Zimnet Radio. Thank you. Zimnet Radio. A Zimbabwean lady suffered a stroke in Italy, and for 3 years there was no change. From medicine to medicine, she was introduced to Joannis, a powerful supplement that has many testimonies to date and has helped her to overcome stroke. Other testimonies include reducing high blood pressure, diabetes, reduces the aging process, cancer, HIV immune system boost, detoxification, and so many more. If you want to order the supplements, you can call Yvonne Mushore on +49 172 8570 313 or Mr. Dankard on +233 26 655 5487 or Sister Florence, a nurse in Canada, on +1 306 580-4471 to know exactly what to order regarding on the type of sickness or toxins which you need to detox. You can also visit our website on yvonne1985.johannesglobal.com to learn more. If you want to become a distributor of the supplements and make a lot of money, get in touch. Telephone calls are subject to location and the time difference. Radio, the best hits on the World Wide Web, keeping you entertained, informed, and educated. DJ, zvamunondiona kudai chakaita kuti nditeerere Zimnet Radio kumakore aya inyaya yekuti iradio inozivikanwa nekurova museve chaiwo. Ndipo pano pandakatangira kunzwira nziyo dzakafanana museve ndizvo. Rova mwana wamai, pinza kamwe, pinza ka. Henaro museve pa Zimnet Radio. Shasha panyaya dzemuseve. Rova futi DJ. Tinotenga vakadzi varume vakapera basa. Oh, sorry. Tinotenga vakadzi varume vasingade kuenda kumabasa. Uyaine kuno mkwasha. Nevasingade kushandira mhuri dzavo. Kwazi tinotenga varume vasingade kuenda kumabasa. Kuna mwana dhedhi kuti hey. Kosiruzi, momba tafi, muhambi. Kupenda kanaita pabhoma yakanzi Toothbrush, vakomana vekestra ndozo vakatungamirirwa namukoma kapfupi Freddy Mwanjaririma. Kambo kanonzi sadza nezondo. Tapirirwa inako.
Obama rakanzi Toothbrush vakomana veorchestra ndozo vakatungamirwa namukoma Freddy Makapfupi Mwanjalima. Asi mudzimai warowa pasi unogara uchingodyisa mudzimai derere vakomana imi. Kambo kanonzi sadza nezondo. Tiri kufamba mbichana kupinda mudanger zone. Kubatsiri pana 5 minutes to 3 p.m. UK time. Ndo album ravakabura mukutanga kwegore rapfuura. Ndinazwa kuti pane zvitsva here takambokurukura nawo zvakare mukoma Kapfupi. Ukapinda paYouTube unokwanisa kuitsvaga show yacho uchiiwana. Mavharo talking to Freddy Mwanjalima Kapfupi unounzwa nhoroondo yacho yese ipapo. Zviri vari kuti bata DJ Mavharo uchipasira nyuchi pressure manager musi Friday. Kudira sugar pa pressure pa sugar. Obama itsvaitsva ruoko rwaze mukoma Albert Guts neorchestra mavambo azo vakomana paMount DDD paMount Darwin apo vari bedzi zvavo mu10 wadhumo Obama rakatakura 7 tracks kambo kanonzi Rufo.
Anga zvino rwendo rusingadzokwi. Hama dzangu kana nguva yakwana hama dzangu kungana kwatakaita pano harizidambe kuperekeza hama yedu yataka rwendo rusingadzokwi. Nguva kana yakwana hazine kuti uri Brand new releases. Brand new releases. With Mafaro. uri pai kana musikato neza makagadzira ere kunosangana naiye mambo wamadzimambo ishe wamadzishe changamire wamachangamire iye patezva kemusiki unenge uripi kana wodedzwa unenge wakagadzirira here kana wodedzwa Obama yakanzirwa kurwashe mukoma Albert Gadzi orchestra mavambo azvo vakomana paMount DDD Mount Darwin apo paBandimba Village. Ndakakurukura navo mukaenda papodcast pedu munokwanisa kuiwana show yacho iyoyi kana zvakare kuenda paYouTube Mafaro talking to Albert Gadzi. Tokurukura pamusoro pezvealbum irori iri. Kutanga kwezuva kune vatotiziya vangani vatiziya kutanga kwaro svondo rese mwezi wese mugore runo ameno mutongo waMwari mutongo waMwari hapana anokwanisa kutiza ruvo vanenge vaenda rikatitende Mwari nenguva yavanenge vambotipa kuti tive tiri pamwe chete. Ndangariro dzinorwadza kupfuura fungidziro, so zvinorwadza chete pane hama dzinenge dzaenda. Ndangariro asi vachemei mune tariro nekuti tese tichaenda pawo wapedza. Zvatakadaizvo hapana kuti anoziva kuti nguva yake ichasvika zviri papi. Dzimwe dzenguva wangobuda mumba uchienda kubasa hautozombodzoka. Wakaenda kumamisha havana kudzoka, vamwe vakakwira ndege havana kuzodzoka, vari vapenyu. Dambo kanonzi rufu ndodero maitiro zvakanaka nako. Hama dzangu ngatiyeukei kuti patigereipo pano, patimireipo pano, tiri ivhu kuivhu, nyama kunyama, mweya kumweya. Uri yeZimbabwe panapa zvaitika panapa ndezvekuti poto yacho yanonoka kukwata nekushinyidza poto. Saka ndataiwa zvingaitiba kuti ndiregedze kunyazorimona sadza racho kuti ndibva ndanyazobura rekupedzisira. Nguva dzapana 9 minutes after 3 ndaita ka extra time.
tiri kupedzesa chirongwa chanhasi nekambo kanonzi mukadzi haana zororo kubva paalbhamu yakanzi sungura yorohwa nedance hall tiripo here. vakomana imi chikomana obvious mutani ine sungano express ikati kanzwe kambo kacho mukadzi haana zororo. madzimai zvedi hamuna zororo ndizvo here izvi? ndizvo here kuti hamuna rest? ameno rega tinzwe nyaya yacho.
kusvika ndafa ndiko kuzorora kwangu ndichafa kusvika ndafa ndiko kuzorora kwangu ndichafa kusvika ndafa ndiko kuzorora kwangu ndichafa kusvika ndafa ndiko kuzorora kwangu. Oh, let's go. The best hit music, jaw-dropping, thrilling, and exciting talk shows. Zimnet Radio, the people's choice. mangozinzira meka kubva kuna chikomana obvious mutano vasanjo vakomana sungana express vaalbum rakanzi sungura yerowa nedhanzo tiripo here vakomana akomba kanonzi mukadzana zoro ranzi mwana paapfimbwa zvinongonzi ndiamai kutadza kuchikoro ndiamai paaita muiri ndiamai pasiri kubatwa pamwiri anzi ndiamai mukadzana zororo vakomana imi mbori yezimbabwe nambetambwe inoregedzwa ichatapira kuti tapire ndazongorowa zvangu extra 20 minutes nekuti poto yacho yanga yaramba kunyazokwata mushisa dzarambotanga rakanyanya kuita hupfu varatadza kunyazokwata tatadza kukwatisa sadza kuri kumona sadza here mudiaspora mazimba umwa musaregedza kudya sadza ana vana ngavazive kuti kunodyiwa sadza mubika usadza uneiwisa ndoiri kuwanikwa all over the place vanobvawo kuzimbabwe mukakwanisa kubvawo makatakura karora mil kana kangwerewere kaka kwedu kuno kumaraini kana ngwerewere unogona kuitawo mhanza mambore ukaiwana muri yezimbabwe ndoda kukutendai nekuteerera chirongo huchipasana nyuchi mukati mezuva ranhasi. Tatanga namukoma Abel Mashaya Mombe, gospel artist. Otanga tiri kutaura naye ari paJoburg paSouth Africa. Tikafamba zvakanaka tikapedza zvakanaka tikapinda musecond segment yatakutopedza panapa. Zvaitika manje muri yeZimbabwe ndezvekuti inini ndakukumbirai kanini ndikati WhatsApp yangu ndakupai ndikati chimbondinyorerawo kuti Hardburn inonzi chiine Shona Hardburn. Panapa ndawana mamhinduro amwe ekuti ndanga ndiri kutasa mudictionary rangu reShona handina bakuona bazvinhu zvakadaro baizvozvo izvi. Zakaoma hanzi zonine vamwe Hardburn inonzi acid reflux. Unenge waita acid inenge yakuita reflux.
ndobva yazokwira ichienda musoro uko obva aita heart burning. Asina ndataiwa ndodaka mhinduro nechishona. Pamwe ndova ndinyorerawo zikanzi heart burning hugugu. Handiti munoziva paipa unenge wadya chinhu pamwe chisina kunyatsoibva kana kuti fanika mazuva aidya mango dzidzi. Mango inenge iri between isati yaibva ichiri mbishi. Hamene zvaunenge takafani test mazino uko. Ndozvataurwa nevamwe. Vamwe vati chirungurira. Tichirungurira. Panapa karegai ndizodai izvi musi Thursday kakoni vanoteerera chirongwa chambuya Nyasha. DJ Charlotte vari paAustralia apa. Ndinoda kuti vazotitsanangurira nenyaya yechirungurira apa. Naika. Saka panapa according to my dictionary panapa tichiri kuda further investigations. Tichiri kuda kumbotsvaga kunyatsoona kuti ndiani angatibatise kuti heartburn neshona inonzi kudini. Saka bhora ndekuri pasira unambuya Nyasha musi Thursday pachirongwa chavo. Kaka tinenge tokuendera mberi nenyaya yacho iyoyo iyi. Kuri yeZimbabwe next week ndinenge tine mumwe muimbi, tinenge tiri musungura next week. Saka Mwari wenyasha akatiitira zvakanaka katinosangana naye. Tichengetedzeke mufunge zvenyu vanomwa izomwai zviri moderate musamwise. Tine sugar yakawandisa. Sugar is bore, salt is bore. Usava munhu ari active mumasports, kungova munhu anodya nekurara hazvisi right. Plus kudya kwacho ngakuve nenguva, hazvidi kuti unodya kuma 10 PM wobva unorara. Ngatiite vanhu vakangwarira utano upenyu. We need to be active people. Muchienda kugym kunomhanya pama treadmill apo muchisumudza masimbi. Unoda kuita mumiri wakasimba. Vana dedi dumbu matumbaya, they need to go matumbaya. Kuti dumbu hakuzi kugara zvakanaka, it's a health hazard. Nasi ndichashaudwa nasi chaswa. Kaka dumbu aiwa kana dedi totaurirana pafair. That is not kugara zvakanaka kana kuratidza kuti mane. It's a health hazard. Pane zvamusiri kuita kuti muite dumbu rakadaro iroro iri. Mukazombondiona zangu ndiri mujimu. Kuti muzoona kuti aiwa tikutaura zipi. Anditi ka. Saka ana dedi ngatipanane ka challenge mukati megore rineri. Vane matumbu akati kure. Handisi kutuka vanhu panapa. Tiri kufara zvedu muri yeZimbabwe. Asi zvimwe zvacho unoparidza mukufara. Ana dedi vanenge vari kuregerera matumbu achienda kumberi uka. Ngatipindei ka kuzvichallenge. Kuti gore pariri kupera kapa tinge tiri vanhu vari active. Kaka kuti zviiteka. Hazvidi kuti unoita dumbu rekuti unotadza kumhanyira bhazi kana kukwira mastairs oti wakwira 3 wamira. Ngatichenjerere utano. DJ Mavaro signing off. Ndatenda zvangu muri Zimbabwe. Muve nesondo rakanaka. Next Friday ndinodaira kuti Mwari akatichengeta tinosangana. God bless you. Murambe makatsigira nepenyuro Zimnet Radio. Vashamarari zvirongwa zvakasiyana. Ndatenda zvangu zikurusa. Muve neweekend yakanaka.